Saka chikonzi ngachuyu kana akambobhadhara munhu hakuna mutemo unoudza chikonzi tinotaura nekusvika wapedza kubhadhara zvinodiwa zveshe zvepamutemo. Pane dzimwe dzatinozoshandisa magaraji azvishanda hunhu muridzi wavo dziri kufa mazuva ano nekuda kwekunaya kwezviro. Sabhu mumwe nomumwe ngaagadzire rhodhi paakanangana napo chikonzero ndo maintenance yacho. Ezvino zvigiredha kana rikatumirwa nogovernment napuresident kuti rigadzire rhodhi nguva ino hakuna, munotoumbwa madhaka murodhi chikumomo chikonzero mudhadzi mamugadzirisike. Saka rhodhi ngatigadzirei patinenge takagara papi. Manzwa zvandikutaura? Pawakagara sabhuku unopa kuti wagadzira wozi nguva ino giredha arimbopinda murodhi kunyepa. Tigadzirei marodhi. Saka ndinofunga kuti zvanditaura zvakwana izvo ndipewo nyaya dzinoda kutaura toni. Taura idizve amai. Nombera Auchamuda murambe mpeka mari yake kana bondi kana unayo yandiri bodi wakabata ndizvo zvapera ndonosaina